zvese zvichizofumurwa manje. Tona mukomana anonzi Christopher Muchangwa, maplans ake ose ochiiswa pachena, ochiiswa pamhene. Maplans aida kuita achida kuausta kana kubuditsa vice president Constantino Chiwenga the game plan ochizobuditswa pachena pamusoro pekuruza kwaita. Saka pena mashoko anobuda taugwa navakomana panapa veopposition namajarajaro. So tora mashoko kuti his plans ekuda kuausta mutungamiri wenyika kana kuteka over achizodhakwa manje. Aida kushandisa mauvhetirinza kuti subscribe like turn on the bell kuti mita paenda majarajaro. Some posted this picture Christopher Muchangwa Mukana Wekutonga ambitious and pompous. Muchangwa wanted to use war veterans as his support base to maneuver Chiwenga in the hope that he will be the favorite to take over from Mnangagwa. Well, Chiwenga got him removed as war vets minister, his son arrested and now removed as war vets chair. Pana patinyaso kuona kuti mukomana uyu paida kuzama kuda kupinda panga pasiri pake. Ndipo panobuda mashoko kuti vice president Constantino Chiwenga unomubvisa saminister wema veterans ubva izvezvi pamavotes akaitwa mugweru ndobva abviswa zvekare se-war veterans chairperson. Zviitiko zvatiri kuona kuti mukomana uyu abva nyazo kubudiswa mugame plan rose. Tauda kunyazo kuona kuti saka achipinda wacho ndiani. Obviously ndisa ugari wenyika yeZimbabwe vanhu vamwe vasikamufari mukomana anonzi Muchangwa uyu. Izvozvi nyika yese ndongozviziva kuti mukomana uyu dai kuri kudzi kunyange akapiwa chigaro chihombeseka achaitwa abuse. Vakomana vanhu vaitambura nekuda kwebrutal nemashoko anotaura asina kusefiwa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Apinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.